Platinum FM munja yawe ndaka kubara zvakanaka sero ichi pa 0719945945 amu studio ndina Pass Fire. What are things baba? Bomuida siko stanjonda. Ndiri right singati I know to first time yako kunge uri kuya mu Platinum FM right? Wakamboya? Ausatika? Answer. Uri kufila usaine kusvika panzvimbo kwawaita all the way kubva pararapo. I want to fara nazo. Tofara singaite nazo. Zvekuti iwo utotaura kuti nini ngoma idzi ndodzirova zvekudaro. Yeah. Timbotiudza experience yakasangana nayo. I've heard kuti wanga uriko ku Cup Clash. Ombotipo report rekuti zvakafamba sei? Chii chakaitika ku Cup Clash? Cup Clash andina chakaipa stake chandingataura kuti chakaitika asuti tangopinda utakarova first round takawinawo second round ndakazopindawo ndakazobudiswa nakandibuditsa saka handinangu sabotage ndakanyakuona stiriki ndangozokundwa wangu asina ndazama. Wakatokundwa wakatofila kuti hapana batwa. Ndakatorespecta kuti munhu shuwa achova agent mukuru wemu Africa Zim style yeah. What are things baba? Ere my sister. Abo matiri. Zvakamira sei? Ndi right evidence uri sei? I want to right pa. Zviri kutoita here? Zviri kuita sister. Chimbotanga niwo ndinogara ndichitaura newe. Munhu wese anokuziya. Yeah. But chatisiziya i report. Tara zviri. Yekuti kanzotwa ngwaenda ku Cup Clash. Wakamirira Mash West. Yes, Mash West. Zvakafamba sei? Ndinongotenda jaja nekusvika panzvimbo kwandakaita nezvandakadzidza kubva zuva iroro. Wakadzidzei? Ndakadzidza zvakawanda kuti tofanira kusimba pasocial media and stuff plus kana chita music tofanira kuita nemwoyo wese serious nekuti pane vamwe vanhu vatori serious kudarika kunoku zvatiri kuita kunoku kuMash West. Saka kana tinekamuka kakusanyanyo fighta kumarecords tinekamuka kakusitora lighters katoita kunoku but ndakaona sistrani pana vanhu vari serious nezvinhu ende vari ready futi saka ndinoona nge tofanira kuwedzera zvekudaro saka chandinongoona chandakawedzera energy pazvinhu energy iwe chauri kuona kunge wakaenda kwakaleka kutoti wanga wakaleka energy no in fact ndaitarisira zvinhu pasi pane bhara nandakaema hangu pamwe pachona randaifungirwa but ndakazoona kuti maya isusu tofanira kuita serious zvekudaro nekuti vacho vari ikokoko vataitostadhawo taitoona kuti vamwe vedu vamwe vacho vaita mbiri zvavo but saka chaizvo vanyatsoona kuti ndevedu zvishwa vamwe vedu tiri pamwe chete hatina kusara zvekudaro. Pass Fire. Ndinobva nadzo amanaka chimunombofisana ndipa sample kati chinonyatsorelaxa bobo. I saw that ndobva tatsoti ngoma dzatanga nekuti makangotara makatijonjola since Pass Fire na Trinkman panga amuna kumbosangana saka iHarare versus Mash West. Saka totoa zvekurowa ngoma totoa zvekufambira ngoma chaizvo andinobva ndatanga newe nekuti ndiwo wakahosta Trinkman unongozoti zvinotangira kumba Mash West style yeah. Urobetano yachandi mukuru wemu Africa Trinkman urobetano ndapinda nemwe moto ndiri kudarika wa Enzo bageto funza pola kana bonzo pirita makonzo echeni mukuru vane mudonzo utakunge kanyamba bonzo taiyimbira pondo apa tichichana nyangwe sondo pasina mari vot pasando apa ngoma dzemhando kugeto kwangu ndiri komando Andre uchingi kunge Rambo ndaona vachifonera vazama nematexti mangoma ndagadzira vari kutane testi ndava pane zvidobi kwese vari kuti the best vazvisa pekutanga unge Selasi the first kubvira kunge nefaresti apa ngoma kurida unge vhati vaita testi rova mazibara vachinorova maposti vadyiwa voti kipa konzeresa makosti araita Pass Fire ngoma arilaita connecta ndakanomecha kuponga semura kunge mangapfunza angu makenga nditambe nemapunga ndiri kungonzwa kufambisa mahunga masipotsi vachichenga ndinorema sepunga ndakuda kusesesa ndichasimudza mureza zviya zvekwangwendedza mperendende reza sipiti autedza zvamunchirova mbosa ndakabva kumabhuza Pass Fire vokusa sipiti bhiza ofura putsukutisa ndichipasaaatanobuza gatona tesapata ndichipasa right akala ntingana daiso ndopanoenda toti ngoma dzaidziye dzatanga kupisa chaiko kwemhando yepamusoro muna mustudio sezvauzoti right on the beat taakuda kudzoka chipinda pangoma chaipo Pass Fire representing Harare all the way kubva kuHarare saka iHarare versus Mash West muwe muna muchinhu anonzi Trinkman and then wekuHarare anonzi Pass Fire but fair and square kana itsa vote yako porototi nyondakadzi apa ndopane muimbi chaiye ari kupisa 0719945945 ndopanenge pane voting lela kuti chidzoka atakutanga zvekupisa ndandi.
Robertano, Simside, let me start it. Well, wemu Africa, yachani mukuru wemu Africa, yeah. Saka varpo manomira neni vachipedza basa, bunza kana basa, varpo vachilafa, chaem na maka fela pavaisapa, vachimanya nembatya, vachinditi usatya, ndila ndiri kutopa, ati usapopa, dengerota mota ndapina ndakakoka, vari kutusa, ramba wakavatoka, kunonenekouti pavari kumecha kopa. Zvakaoma upenyu uri kurwadza unge boma, mari takashaya chero shoma, sichazi ndinotoma, ndiri geto yuti rinoda kupfuma, chero hazo zunhu zvichirema, hama dzakasema, mamwe mabhurura anotama, takabukiwa namama takunzi mainfama, ya takutamba nemachama, anoita zviri kufamba zvengoma. I think maruzi tese tinomaziva. Nani ndakangana kutaura maruzi tese maruzi tinomaziva ndizvo. Pacifier, maruzi eClash, especially akatrap radio. Atiimbe politics, atituke vakadzi nevana, atisimbise madrugs, atiimbe mavulgar. But apo pangu basa mamuri clean zvenyu ndangoti just in case kana mchinge makunyatsopinda naadi. Zvinofana kugara zviri mumind yemunhu izvozvo maiziya ka. Now takurova ngoma chaidzo. Yachani mukuru wemu Africa. Well, let me tell them say, yeah, I saw me tell them say, yes, them a Batman, yeah, where me see them there. Check this look and we check the pattern there. Killy, well, we know in a them, boss a shot, cuff them made a blood. Alrighta, Pacifier ngoma harilaita, vaya vema underation, itai correction, zioka solution, havana direction, so vava muwindo lefo sina foundation, itai revision, muneka confusion, cause pari kudiwa tipi meditation, pama decision, iwa mission, kuma location, wani confession, tosi ya competition, no explanation. Robertano, yeah, man from Zimbabwe, let me start it too. Apunza kato na cash flow, jaem na data, jani mapancho, na euta wanda, yachani mukuru arkuputika se thanda, bila ziva viringa kwangu ndiri komanda, ndo pinanda katata, pachadi matrix, komandi jitanda, inzwandri pa makicks, kuru we maechenzi, aserene matrix, ayama we makubasa, inzwanda vapa peace. No matter what them attack, no, me no fear them a faction. Ativesi me ready for attack, apatina kuntwana na tava hondo zeiraki, mayanda kapipa kungopona vanyeraki ya varpitai, vazokomita metari, donda shuna vanu ndo vasiya nenchari. Robertano, yeah, wemu Africa, atiri kuvapa mazichuna vano expecta, tiri kuvapinza chandonge fiefecta, mangoma timbo kuita tiri mamenekta, cheduku ngoma gadzira ndochipa shhh. Pandinongonzi ndandi vari kundaaccepta, vari kuda maechenzi ngoma dziri kuvafecta, hanzi mune manhamba unge calculator, that's why nditsiri kumira ndiri kumakonekta. Inini ndazvijaira zvegwendo kune makata, sapoteji dzavanomecha kuandareta vondisapekta ngoma votatsa kudzimaketa, ndiri gudo guru hangu musendo upeta furo mudinomineta nonanga nyumareta, kune vanogona ndiniwo vachanomineta, obvious kuisa biti basa ndoita, jump off handinei nemaheta. Ame red pareta, britsa puti njombo wangu maapareta, vatipendirisi big number, tinomineta highest common factor wangu sese nyumareta, wangu ndenge ame red pareta, paninga chechan yes prima treseta, rata iseta bosa blangwa eketa unge love tiri kupeka ngoma ivo vakaleta. Apa chakuda kusesesa chichasimudza mureza zviya zvepangwendeza mterendende reza spiti auteza zvamwitirova mbosa ndakabva kumabhuza kwaswa yavo kurza spiti bisofura butu kuti izandi chibva zvangu dhasa metsi ndichidzipasa ndapeta ndichapasa zvitobi ndinetasa aiwa muchaziruza arwaita saka takanovapesera musoro ngegwenya mageto yutsa nokuti pandiri magenga vilai patani paripo patichachigwina vashoma vatotina vila ndavatuma takanovapesera musoro ngegwenya mageto yutsa nokuti arwaita. Inini manje handina chinhu chinonzi draw because mameseji andikona pakunzi pakaipa ini handina chinhu chinonzi draw, hakuna chinhu chinonzi draw. Mukandibata here Pacifier Tringman panofana kuwana wana anotora chimuti it's either iHarare kana kuti Mashwest. Muri kundibata zvakanaka? Ndati hapana chinonzi izvo ndiri kuona zvekuti ana kuti draw pakaipa handisi 0719945945 nyatsoteerera riri league, nyatsoteerera ri paridhim ari pangoma wotaura kuti chinhu ndakadzi uyu ndiye ane chimuti Pacifier here representing Harare kana kuti Tringman wemuno muchinhoyi hande inadzo ngoma tione. Arwaita hande Pacifier ngoma ari
Hey, mind your business, stop mind me on. Me take a bullet, put in a me gun. Me go throw bomb clat in a the bin. Tell them say me a part to the bone end. No matter what them attack, me no fear them a fuck. Pacifier me a ready for attack. Apachina kutana na iyo ndo ya ira. So me tell them no, varikuti tsaputika dziri kubuda pamusika, varikuti chakubika ndo vaiti chostika sha, vaisika nepese pataitika, nhasi vati eche ndi mukuru wemush. Avari mataktiki andova taktika, vari kushamsika tiri rakaplastika, iri kutambika vari kuti chikasika, vari kuzhamba iskrimanyasika. Zimalambo nemapenzi ndova munhu ane unhu ndovosiya zvechibenzi, kuenda kuchechi ndononamata hotenzi, sonzi pasfire boys chine masenzi inzwai. Timu rangu repasiti, toda kondilola zvinhu setine remote, flota patop, kuita unge boti zvisina tauti totenga bugati. Ndonevhano setrimanda teka usati ndiri kuchoka vari kutyoka akasheka, rataiseta bosa blangu aigeta unge love tiri kupfeka ngoma ivo vakaleka, vari patadarika chakunguruka pachino uruka chakano iruka chakunguruka vaita chakoromoka vaita chakotsomoka vaita chakoromoka. Arwaita anonzi pasfire ngoma harilaita makadiko vanondisaisa kusenge vanotida vachiziva vanobhaisa muchaita sei musotitaaisaputa uchibutita kubika upanyasa ipindikiti ginde kuita unge choka vakatirasa vachienda munodzoka moka murime momondo ugama. Somitele mnose endopinda ndakalota ndakapitsa malefo mamero kuzvimba sevabayiwa tepo, vamwe vari pesi kuti tsoma madeko, chinangwa chiri chekuda kuvhiringidza lefo, wangu ndiri wajaja ndisi watefo, pawa rakawedzera misai marepo, pamberi pemamero mokadzika tepo, amwe pakutanga vane vechidzodzera kepo. When we touch, varikuda kusasisa ndovaita wastak. Me for whatever we na look back. Pacifier me ready for attack. Askumira kusvikira vanifila, ndiri kubata mandanda ndifenda kachila well, kupilifisa nevasati vanisiva, pese pandinosvika ndoputika. Oshomoreta mureta yanipinda heta peta pamupeta ndakasteta yafeta, nokusiva deta pamikwe mani wakachowa wakaskita, pafata tuta utanota chusha. Red pareta, well, red pareta, road pareta. Arwaita. Tango tikorokoto, senyoka muchipokoto. We no play pandimisha nurova muchokoto. Atifesi mafia, atisive chiricho, tisuva nuacho, pasunu sacho. So me tell them no say, tell them straight internationally. Woyo. Hey. Inini ndachema zvangu ini kuti cha. Pasfire wepaharare and Trinky Man ndiwo muno muchino iMash West versus Harare. Mavhotsi 0719945945. Azvo manje chinenge chihardcore kunge chikomeshawo, chinoita kunge chine mix. Waibata Trinky Man ndiwo kutanga kupinda kozi ndiwo ngopesira ngoma iro. Well, I'm from Zimbabwe, yete ni mukuru wemuAfrika. Urobeta no, yeah, I saw me tell them no. They're my Batman, kupa long time, they're kupambira pa white line, they're pa baseline, and they're machine gun, they're my dandan, but up in the trip of fire time, they're pa front line. Well, I can get check chan, they're my pattern, they're kupira sematai, and they chigai and they see why, they're kushamisi kavang, wever going and go manai. Asi atouya zvipemani ende ndichitonga ndenge government une naruna zotarisa achievement. Tiri kuvapangoma kudya kwenzeve, tell them no say Batman uraina demwe, chiri kutapira kunge mazowe, kwangu vari kungoti rova ngoma samire amise, tell them no say meda uraina semwe, yes them are bad, them no bad like we, chiri kutapira kunge mazowe, kwangu vari kungoti rova ngoma samire. Mune ushingi wekupisa munhu katanu pisu katanu ravuve ushingi wakakochwa munotaura kwaunobva mani makatochwa ushingi una rasta tosungisa vaje vanoramba vachikuta ushingi una pasta kubata paiperi kumukadzi vanochita ndo ushingi. Well, Roberta no let me sing again. Yete ni mukuru ye. Pass fire pano paka baka fire vautsendere mutarango mandifenda retire apa. Freestyle ndaripinda chakukaya. Sekrese vati pandemere kugaya ndati kukwenya marekodzi kungereze waya yeche ni mukuru atisi patsaive paya. Kwa kutara sipakare paya kunotoni ndri muhombe. Well, let me tell them say. Ndri mukuru kunge. Yey, andisumira kunge. Roberta and Roots manya kunge. Freestyle, yes.
song ichinziyo Shumaya right on Platinum FM Monjayo Platinum Vibes Ride on the Beat Clash Mash West versus Harare Mash West ichi represent wana Trinky Man and then pari kubvira zvekudaro and Pass Fire abva paHarare ndiye ane chimuti chamanje manje chekuno kuMash West chekupinda pachigaro nemabe yake saka pa 0719945945 ndipo unongochivhota and then yes isa message yako mu-comment section kuti Pass Fire ere kana kuti Trinky Man waunongochiti njonjola uyu ndiye ane chimuti uyu ndiye ari kupisa asi wamana kanepa nenguva pakapa ati akusanyaurira zvekuenda maiziva mangoma akusanyaurwa apa kosa haisi kufanira kuramba iri draw hapana draw wemuAfrica yeah Roberta Nose let me start it up echandi mukuru wemuAfrica hey alright dem prati dem chati Pass Fire advance listen party tripe beat ndimbopinda mbiti arisi sheti ndovaudza straight tainda sabatika dandire nemugeto vari kungoti mune maskiriri definosekelele bati ndimimimi munenge tomiliva tactic vati ndenge jetli vanongoda kunzi tivo vakaipa chete tipe kuno bhiti wangu ndivaudze straight kuti ndovakwata aiwa kwete inyaya yekutsvatairi mandiri chete ndachaira yo pane kaskiri kari kuitika sitrani malines asunyatso maverenga mukomana 8 lines tikatipule ngoma 8 lines sina kudarikira kana uwoyoy echandi mukuru wemuAfrica simstyles dada nice well so tell them not sekilili pese parira tindindi pinda nemandiriri vantema mpimbiri kwangwa nokuudza ndovaonesa chawiriri kubvira kunge tiziri punza kana kuhwisiri aka kunge tilili vari kuti dai ndiri nechatukuru vangandi mabhusi nenge jetli bata vanhu musoro tiri kupeina vatsomili apa chatitola bata bhuru na fredi kukandidzira ngoma hopu ngoma dzakawanda semavangwe kwachopo adhivhesira kupinda baisopo vakuandareta levhanenga nemamhepo right now ndapinda dhito ndakatacha ndirile ndiloti kumangoma ndisirocha vamwe ndivo vasimbisa kwadzi ndezvefotya but najaja handikundike ndabhecha so me say we said the level man not trendsetter at a fire pen gola them like the paper we said the level let's right center we see them our rubber the level man a danger we said the level now our rubber they beg and pop up the piston bust with the stranger we said the level let's right center we see them our rubber the level man a danger ndarota ndiri kudenga ndakapfeka matende senda kupenga hey kwaitika mhiri shunga satani atikanda makomba ndichinzenga iwe kwazouya Goliath na Simon Peter paside bacho panga pane tivendeta well ndakamira na Davida yeah vari kuti tamtam ndiri kumecha Amsterdam pasina album pari kutoda Instagram ndiri pakstata wakaona ndati tatam mukoma atam vari kunditi ndiri madandada badadanbada vati chine oda ndapinda ndakaloda vari kuti hard club ndapinda ndeshapa pesa tiri kuseta vachazvitinya sasoba vanonditi ndine problem maya ndine program chimbo cheka diagram handisi sascam hongu ndiri upcom ndachuwa sebubblegum everybody aikuti you are welcome waimbondidikizira ndichizitanga but pari zvino ndakamarodza mapanga chero kuti koroma lese ndaibhanga I want to show them ndiri bhuru rinotunga so me tell them no yeah topisa pura moto pura sunshine ciao kill no man ndiri pa fire time yeah batango mafila pula one more time ndiri kuti yechendi mukuru vane ma punchline from Zimbabwe here where me come from doga pari mwele for fanta skirine shidobire ku town fila yechendi mukuru chibhagamaka wakamadinga ndakagara pavanogumira ndipo pandinotangisira inadhigeto yeah when me see them there yechendi mukuru when me see them there let me sing again in style yeah wemuAfrica ndatakamatsakange Chris Boris ndininda vabatange aneha ekuradza msiyano nepautu nepolisi kana kuti defender bhima nechiharisi vanzwa mtsindo pese pandinotsika bata peace bvunza vanyudzange Titanic shipi As Cancer Power Walk is going global. Walk, run, cycle for a cause from anywhere in the world on Saturday, 2nd November 2024. Gather your family, friends, and communities as we show our support for cancer research and patient care. Let's create a ripple effect of strength and hope. Want to be part of this movement? Partner with us.
to fundraise for a worthy cause. Contact Pauline on 0715 679 405 or email pauline.matanda@zimpapers.co.zw or contact Lynn on 0783 776 832 now. The Zim Papers Cancer Power Walk 2024. Let's walk to make a difference. And thank you so much for tuning in. Platinum FM Munja yawe 0719945945 ndo voting line rako. Reclash rimuno mu studio ya Trinkiman representing Chinoi versus Passfire representing Harare. Saka mlipa bono kuti vote shot njonjola uyu wandu kuti uyu ndiano pisa pa mangoma. Achamacha pa votes kuti zvakamira sei. Unongo sa message yako pa 0719945945. Now vakomana makuro va signing out. Zvekuti takuzvivarisa nekuti za 10 minutes to 3 o'clock. Saka wakundipa ngoma rako tambo clash aka tika clash now wakundipa ngoma rako irukuenderana nepabhita pakunyatsotora nguva yako about 2 minutes 30 kana 3 minutes 3 minutes dzinobva dzatisvitsa pana 56. Thank you, sister. Mabataka Swikebo. zvekutoti kurara neandakonda ochi ipapo ndopateta kuda chi kusimbisa mabataka saka ngoma ndiro iri tukutangana na rutora tunjojola ndinoda kupinda bo pai mkomana uwari arambopinda saka are kaindi pule number achere ngoti tringi pangu pacho ka ndione ngoka hosta waizi wako mtu yeah but lyric wari kunzwa haro vanoziziva ndo vari kumbatiriana katipa urobetano wemuafrica yeche ndi mukuru wemuafrica ndisinganotye matsaka vavekurutsu vekomboni vakaponyoka musoro adzirikirwa neofoni vanokupakurira supu mupepapeki vanofamba neline havana selfoni usaterere kandaunge kepele vangasingaterere taregodamberere pinda semserere vari kuti usaperere vari tsabumchelele takanga ndinyerere zipena ndisetere ndinyutsire ndopinda nekandebele vari kuti ungatelele ndazobuda mudendere vari kuti usaperere tajambisa mbeveveveveveveve well your time well when mu Africa let me finish up. So me tell them say, them a bad man, yeah. When me see them there, check this look and we check the pattern there. Killy, well, we know inna them bust a shot. Cuff them made a blood clot, me say. Them never know say we are bad to the bone, not a fire bend them. Yes, I dance, so me run at the done Ryugagan. I know the bad done, so me gone like the teacher. Bad champion, shh. Alright then, I no fiction, action, I no bent and check when me gone, yeah. Real fireman, me no inna be a gun, kaya man, def, you know say one plus fire clan, yeah. I saw we born bada. Yes, bada, I me say dan dada, raina laba laba, at klaba, bang bang bang, tell them I no fun like Chris Taka up there, man from Zimbabwe. Anyway, we bust back at tune them, secure them, they feel know we up there. Well, I me say, yeah, them coulda never reach this level, me say. Tell them look up in them with the fire like the paper. Anyway, we look for them all like fender. This I wanna real talk to the brother. Yeah, kill it, murder. Africa, some style, yeah. That's because yeah. Tell them no. Varikuti zapotika, zirikubuda pamsika. Varikuti chakubika, lova iti chostika, shanda tiva iseka nepese pataitika. Nasivati yetani mukuru we mu Africa. Manema taktiki, andova taktika, sha varikushamsika, tiriraka plastika. Irikutambika, varikuti chikasika, varikushamba, Tell them no. Varikuti dam, dirikumeja Amsterdam, pasina aubang, varikutoda Instagram. Diripaksta waka wona ndati tata mukoma atam varikunditi prima dandada bada dan bada vatichine oda ndapinda ndakaloda varikuti hot club ndapinda unge shaba pesa tirikuseta vachazvitsinyasa zoba musiya nowelaga vapinda nesupa siya noweraga sungura nerumba varikungoti pumpang varikuimba shingjang varikuti usambopa ndaripinda ndakaloda tell them nose kili uno man kili lilili Passfire. Rarako. Mahari lighter. Hey, vari pata wa patofa hu. Hey, vari mata wa matofa hu. Hey, kumango manda wa karange stu. Achiri matofa ya go back to school. Andiko kuchikwata cheva kundikani sunu satashata chakanjonda please koka kani. Passfire
ndinoita ndichipinza marathon ndinogona saka vari kuti weutani icho chakaipa sakaisa rington vaya vemaunderation cat correction ndiyo kasolution havana direction zvavava muwindo levasina foundation itai revision mune kaconfusion cause pari kudiwa deep meditation pamadecision iwaya mamission kumalocation wanika formation tosiya competition no explanation ei pasfa yangoma ari lighter connector mumapina kunonga vedzinza kupumana panakabata mushonga izokwani mwana panzvakarunga zvamuvhiringa yezvakupenga yei sajabulani onshoka jabulani akurarama semhuka takarara iye anenge akamuka bati zvakatanga paakarova zviguka 9 months mai vakasenga munhu mutoriro 9 months chitakwa ichi chinoda doro 9 months amai vako vakaloza jangi munhu anongoshandira kutenga stangi 9 months mai vako Alrighta, pasfire ngoma ari lighter, connector, ndakanomecha kusesesa ndichisimuza muresa zviya zvekangwendesa mperendende resa speed autesa zvamwe chirova mboza ndakabva kumabhuza pasfire vokuza speed izovhura pukutiza ndichibva zvamudhaza metse ndichidzipasa ndapeta ndichipasa zvidobi ndine tasa aiwa muchazvirusa alrighta ende kubhonga ndotsemura semangabvunza angu makenga holani Alrighta ndakanometa kubhongotse mura kunge mangabvunza angu makenga nditamene mapunga ndiri kungonzwa kufambisa mahunga masipoti vachichenga ndinorema sebhunga pasfa yangoma highlighter seoshomoredza muredza ndakananga hedha kwedha pamubhedha vakasedza vachafedha panyogosi vadhedha pamigwemigwe mani wakatohwa wakaskita pafadha dhudha utano uchajuda forokocho muchi rokocho ndachema zvangu aiwa agent why uchitikatakato wangu zvokungwara kutaura kubata ngoma vana kuteerera saka wakadochenjera amusati mapedza here ngoma idzi azonokata kaagent kozi iwe wapedza ridhim uyanga wafana kupedza ridhim but zvafamba kunza otana mida kukandana 2 rounds kana 4 rounds ndinokumbirambomanikira izvezvi well andiri kuvapa mazichuna vanoespecta ndini ndiri kuvapinza chandonge fiefecta mangoma timbokuita 3 mamenecta chedu kungomagadzira ndochipa maselekta pandinongonzi ndandi vari kundaaccepta vari kuda maechenzi ngoma dziri kuvafecta calculator that's why ndisiri kumira ndiri kumakonecta ngoma dzavo ndodzisuspecta kwandiri dzinenge muchadura pandinotesta ndati apa yaclash manje kuzviona nayo DJ izwaka izwai mbomirai munhu ndati 8 lines anditi iwo 8 lines of wamira uyopinda 8 lines mabata ndoclash zvaene but hatifani kushedza security pamangoma hatifani handifani kufila kunge ndanenidye kuti ndichisecurity mabata saka 8 lines drink make sure kuti because yawana inguva dzacho Alrighta, pasfa yangoma highlighter, connector, ari kuandareta level ndamurita nemoyo wakasiba kunge fesi yaka tipe kunombata angolites kungonyarara tinozigona zvekushautais pasfa right now ndiri paliti ndikuridzwa paredhiyo chero muipoti dai ndiri tama ndiri high grade asisi zvejuju ndezvamudhara godhi sometelemno varikuti vanomisa intelligence ngaya usati wakandi watanga nekugaya ndaripinda kunge emergency paya kwangu zvikanziwe usambomira kuba same time ndiri kufambira pawhite line vanomira neni vati mune mapunchline handikurivesa uchida bvunza sunshine kuhadzira pangoma Alrighta, vari kundigara matare pasifa yangapere no maita romikokomsa zvinyepere makopiketi tapinda kuti usakopere echo rekoda ndandikuva sembere enu inadigeto pasifaya ndakatacha ndirile ndiloti kumangoma ndesirocha vamwe vaseka kwanzi ndezikocha vatina chacha ndikunyikenda bhecha sometelemno
toita rematch here. Toita rematch here. Awana ipane nguva. Aiwa. You tell you what? Toshipedzera mu street. Zoita here say Chris. Tine zvatinoita because izvozvika tine zvatinoita zvandafunga kuti inowati kuti shuku dzenyu dziperi takungokupai ndongotora about 4 minutes ndizvo kasei Chris tongoenda nempa rooftop baba or somewhere mu street yo vasingadede kuvano zvozosira nchitange icharwa nana agent handi nangwana agent anangwana agent hangu vakabvizga mana